kulendi. Sangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi regedza ndimbokupai report tiri kumbotenderera tiri mumastreets esocial media. No time to waste and no time to rest. Tiri kumboonesana zvinhu zviri kuitika. Comrade Bombshell Blessed Geza vadzoka zvekare nhasi on his X account vachitaura kuti zvoni corruption is paid by the poor. 17 October, let's unite to put an end to state capture, corruption, mutilation of the constitution. People's indifference is the best breeding ground for corruption. Ndova vaisa flyer avo vachitaura kuti a call to all Zimbabweans for million men march against state capture and corruption. Vakati venue pa Robert Mugabe Square kutanga na 8 AM ndo zvataurwa na Comrade Bombshell Blessed Geza runesuka nhasi ma-war veteran. Tikutaura zvitakuta zvema-war veteran ndo ma-war veteran aya mazijongwe ema-war veteran nokuti vanga variko kuhondo. You know, chimwani chinongocha ndongofarira about Comrade Blessed Geza is that pavakanetsana nevanhu vekuzanu-PF vanhu vaitotaura vacho the likes of ana Mutsvangwa vakatadza kuzvidhinaya kuti haana kurwa hondo like zvavanoita. Unosati kuzanu-PF vanoti vakanga vachishanda newe zvavaimboita chegore riya vachiti Joyce Mijuru akadonedza ndege nepisto indakati nyaya ndeyekupenga ngatitore pisto izvezvi tiite another experiment tione kuti chinodonhere chikopokopo kubva mudenga pakashaya kana hwana akaningira but zvakazotanga zvokubuda mbichana uchinzi hayo inyaya dzekunyeba. Even vanhu vacho pavakadzinga Joyce Mijuru vakataura kuti inyaya dzekunyeba zvinhu izvo zvazviitike. Ndakazvitaura ndikati level repropaganda iyi kai riri kumberi but muri yeZimbabwe tiri papo toda kuti timboonesana kuti vanhu vari kumboti kudii nenyaya idzodzi dzese dziri kuitika, because inini chinhu chandakamaka ndechekuti tinongotaura zvinhu zvoperera pakungotaura tichitadza kunzwisisawo kuti vana veZimbabwe vari kuti kudii neingirigini iri kutaurwa naComrade Geza iyi. So panapa inini ndiri kutambira mashoko pari kunzi nemunhu wekutanga, this has to be about the people. If Zimbabweans help to remove Idi Mnangagwa, give them back their country, let them decide who should lead, set a 180-day clock for fresh election. Ndonyaya iri kutaurika tazvinzwa zvamukutaura but vanhu vari kuti kana madaro motipawo mumwe vana veZimbabwe vosarudzwa vari kunyatsoda chaiye kuti ambotongawo. Muri kuzviona mwari kubuda ari kuti we will be there too during these protests. Are the citizens guaranteed that they won't be shot and beaten by soldiers and police? People need to know about their safety first. So many Zimbabweans have died in vain. Zvikunzi pane vanhu vakafira mahara before. Saka mune plan here yekuti muchange muchida unobatsira. I know hainini zvangu inini honestly ndakada kukomenda on nyaya iyi. Hatingambotarisiri kuti pangada kuinzi paitwe imwe plan iripo, because even ndikatarisa vanhu vaitoenda kuhondo vanga vaitoenda vasina ma-bulletproof. Because vatoziva kuti it's do or die. Ini nangu ndo mafungiro angu, that's my opinion over munhu ari kutaura uyo. Mwari kutaura kuti ayo we background mudhara kana muri serious ndo zvekutaurwa nemumwe munhu. Where is self assurance for the masses who you want to be in the streets? It's like pari kupisa, you know, vanhu vari kungotaura zvakawanda. As long as is ZANU-PF faction fights, count me out. Mumwe ari kutaura kuti kana dziri nyaya dzemupati menyu, I don't know kuti kana iyo vacho vakasabvisana, because sometimes we have to be very honest. Akomana chinhu chavo chaichi chakabatana ende vanhu vacho vakangoti tatosunga chisungo ichi tatodaiso tatopedza, vanenge vatopedza. Chero kankani election racho chinzi rabiwa but chii chakamboitika. But ukaona vakunzi ivo vakurwa pachavo ikoko zvinoita kuti vave weak, zvinoita kuti kakubatana kakanyanyisa kaka vanhu muwane kupinda ipapo kumopenetrate, because kana vakangorikana vakangobatana chete apapindike, but vakarovana vakaita izvozvi zvinokwanisa kubatsira. But handisi kuziva zvangu kuti vanhu ipolitics dzipi dzevari kuti kana dzingori nyaya dzemupati mavo isu hatidi kupindira nyaya dzemupati mevanhu. Amen. Same vanhu vavo mukavasiya vachirwa mupati mavo mobva mazovasiya vakuzoramba vachitonga, munotongwa kusvika manzwa bhata. Amen. Mwari kubuda ari kuti asking citizens to go into the streets without a clearly communicated strategy and visible leadership is being irresponsible, careless, and
bound to fail. I agree on the need for citizens to exercise their right. If it's about the people, why are you not working with legit opposition? Your opposition ina still remember yakambotaurika zvikanzi takatraya kunotaura navo vanhu veopposition but hakuna akakwanisa kuya paground ari kuti takanotaura navo but inini I still remember Chamisa wacho achizopindura because ngataura zveopposition ina ndikufanira kutenderera because hatikwanisi kuti opposition tichitaura monzora yeopposition hatingati kana kuti mutaura madhuku ndiani umwe achaziva vamwe vacho achatoziva kuti ndanani ati havasi opposition. I remember Chamisa achitaura kuti inini madoors angu ari open, anenge achida kuuya kutaura neni anongouya, vanoziva kokundiwana vanouya toita se nenyaya dzavo totaurirana paground because iye at the end of the day munhu kuti anenge akutyauka kuti yandakambotambuka muna 2017 paya anatsvangira vachiripo tokona kudzokorodzwa. Iye isaidho remunhu wake revanhu vekuopposition endewo vanhu vekuzanu-pf vacho futi vanitone belief yavo vari ngotaura kuti aiwa uye tibatane mimi ndimune kanganisa mudi kuti tibatane very revolution vari ngoti handi ngatingoita zvinhu zvakadaro but chokwadi chingoripo ndechingoti vanhu vanokwanisa kunyatso mobilize vanhu kuti vabude kuti vauye kunodaira chinhu ichi vanhu veopposition ivavo ndo vanokwanisa kunyatsobuda vachimobilize kuti handei mwana wese ndo pachinototangira because kuti inzi yasumuka kuti vanhu vaflood kuzadza mastreets panotoda kuti matonopinda mumastructures eopposition wotodeidzana nevanhu vouya because ukangodeidza on social media panonetsa musina kuengage nevanhu vane mastructures eopposition. That's what I think honestly ipapo but it's always good because zvimwe zvinhu zvinoitwa chinyararire hazvisi zvinhu zvese zvinouya zvichinzi saka tazotaurana ningi nhasi mamwe mastrategies anongoitwa chinyararire votopedza vakadaro behind the closed doors because vakazotaura kuti tichanobudisa vanhu vakadai so kumaharare tichanotora nevamwe kumabvuku tonotora vamwe kwakati uchaona kuti pamabvuku pachange pakagarirwa pachinzi make sure kuti hapana bhazi richadarika rine vanhu kana rakada kudarika ridelay muchiribvunza tiri kuenda kupi tichaenda kwakati polisi inenge yakangozara maroad blocks mabata nyaya yacho saka pagara panenge pachitongonetsa ipapo because vanhu vachagara vanongogadzirira but let's see kuti ita sei. Umwe ari kuti Zimbabweans prefer to march in foreign countries but not in Zim grounds. For years we gotten ready for this march to only find ourselves in the battlefield. Inorwadza. There's no prize for struggle. That's all I can say. Vamwe vanowina vamwe havawini umwe mwana topinda mumatodya pamwe patonzi struggle ive pabvira vanhu vachiopozana vachita sei kune rimwe rakatokisha mari yakawanda. Let's be very honest guys because ndikasatotaura chokwadi inini ndiana chakuzei kuna umwe anotodya nazvo zverevolution chaizvo zvestruggle dzese dziri kuitikesa vanhu vari kupoketa mari good money but it's up to you. Imimi ndimunotozoona kuti zviri kubuda here kana kuti zvinhu zvacho hamene kuti zviri kuita sei. Ndikusangana nomwe munhu panapa aishava kwanaka ngatiregedzei kupinza nyaya yeMadagascar but umwe ari kuti it's an internal squabble. Zimbabweans will not join the march talk about the 2008 and 2023 election results. Nelson Chamisa is the people's choice. Zimbabweans is on Chamisa BT Scala. How can millennials and Gezas be leagued by old people with old fashion leadership? Imika vanhu mune pamuromo imi ndati mbosiyai mudhara apinde aite zvariko. Inini I support zvikuita nomudhara because why ndiri kuti inini I don't support vanhu vari kukomenda vachizvita vanhu opposition vachita kuti hatiende because inyaya dzemukatimo. Chamisa pakanzi paitwa zveelection vanhu makaramba makanyarara ke makatanga kublema Chamisa ani maituka Chamisa haana plan adaididi plan yawo yakana Geza signal yacho yagina yana Geza ani makati Chamisa anovhura mavhesi izvo zvemustreet zvacho zvauya murida kuti zviitwe sei nawo izvo zvacho chaizvo zvinofanira zvichiitwa zvakutaurwa mainana Geza because ndo vanhu vekutoti vane experience vakatokuenda kuhondo kwacho gidhi vanga vakaribata because hatina patinga expecta Chamisa kuti ataura nyaya dzegidhi because haatozivi tunobatwa sei hanambobvira akabata gidhi handiti mukuzona but pabuda kana Geza vacho akabata gidhi ka zvochibalansa ka imimi chamunofanira kungoita semacitizens kana muri serious about anything kuchichovhera kuti right iwo chuya since iwo wakadai so iwo ndione une masi ndione chekuita nekuhwina kwema-elections chero tikada kutangidza kuningina vanhu vanokwanisa kukuvhotera izvizvi ndo pamunokwanisa kubudikira mutaura kuti let's do this now kwete time kwete ngobuda muchiti zviite kana zvakadai so tiringoda ana biti nanani where is biti now biti ananyengotaura zvemafigures ake achingoti pakazodai pana handisi kuti pane chakaipa about biti
ndikungoti zvaanoita ndezvipi zvekungotaura nezvemafigures achingotwita achingoenda akadaro. Ana Scala hazvo but kubva pakangobuda kujeri paya Job Scala, let's be very honest, tinomufarira whatever, tichiri kumufarira muchiri kumufarira whatever, but let's be very honest, pakangobuda ne-t-shirt yekwamandela ini kana ndinasa ndakamboona munhu akadaro pakangobuda ne-t-shirt yemandela Job Scala akachinja kuchinja zvekuti nanhasika atotanga freedom yacho akatosenderwa pasi kuti yoti akushunga kubudisa on one condition ikuti siyana nesu sasataure nezvedu futi wapanze ipapo wobva wati ndiye munhu uri kutarisira kuti ane chimwe chaangada kuita everyday vanhu ndimunogara muchisimbisana izvozvo. Totoda iso kuti bude totoda zvinonetsa izvo komana aiwa right. Umwe wari kubuda pana pari kuti these AMPIS gangs will never march against ZANU-PF. They worry about safety against Zim police forces. They are cowards who will march in foreign country thinking it will effect change. We can only hope they have a lever to march. Imi zvinonetsa izvo. Makuda kuti tamba yatakatambwa naED kuti shandisa motiponda futi zvikuningirika nazvo. Nyaya yekuti vanhu vakashandiswa iyo ngavasiyane nayo cause panyaya yechigore riyeri I don't think kuti ED ndiye akashandisa vanhu ini. Munoziva munhu anga ane power paya ndo zvacho zvekutaurwa ka because inini kana iri nyaya yekuti mukuti makati ningina atidi vanhu vanosarindira zvinhu paroad honestly. Atisarindire hondo paroad kuti mombotanga hondo yenyu yematanga mwamati yapakati motanga kuti atichada taneta tazofunga takuda kuzvisiya munoita losika zvingafanira kutotanga business woti izvi zvacho hazvisi kutengwa ndakutoivhara but watohodha unoita sei wautonyura bosi ukangovharira business yacho pakati uchazvitengeserani zvinhu zvacho kuti urikavhe mari yako. That's the same thing about icho chichi. Handiri mukuti pekutanga pakashandiswa vanhu pakuda kutongoti pachitongoonekwa futi because you never know, one day is one day. Kana makaramba makadzvanya ndiani aiziva kuti kuMadagascar chinongomuka chakatobvanyuka izvezvi vatotanga futi ndo mamirira zvinongoita zvinhu maperera zvinongoita pese pese. Aiwa but ameno muri kuionawo sei nyaya iyi inini? Tell me what you think. Comment section ndakavhura ka Coolien TV team BAT asi vanhu vachishamisika. Coolien TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Coolien yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Coolien.